Hauoni, hauoni. Vatanga. Unoziva kuti chii chani? Shuwa mwanangu, nhasi ndafara zvisisakamboonekwa nani. Nyange zvikanzi chirimba afa nhasi, wandifadza mwanangu. Mama. Kunditsvagira mhenya yakadai, tarisa kuchena kwakaita mwana uyu. Kuchena. Kubva wageza kupfuura zvawakauya wakaita. Kwainini? Mama, ndoshopu yandaitaura iye ino. Inombonzi aniko shopu? Shopu iyi makeke. Munandi mama mune mboma dzemba Zimlash Closet. Ha? Zimlash Closet mama. Zvinhu zvavo zvakauya zviri mudenga. Na tarisai kuona zvamuri. Unoziva kuti hama dzemukadzi uyu dzaida kuganhiraka. He, toda kutengera mwana wedu gauni tega. He, toda kutengera mwana wedu gauni tega. Munotengera mwana wenyu gauni, mungariwane gauni rakachena rakanaka kudai so. Ainaka kudai mwana wavo dai waka. Kakabuda makeke mama. Aiwa, thank you very much mwana. Zimlash Closet. Zimlash.